Kusangana kwatiri kuita zuva ranhasi. Zita rangu ndinoitwa Elder David Kanjanda, muimbi wenyu wedzimbo dzechitendero. Nyaya yandinayo nhasi, mundiregerere zvishoma, handisi kukupai mazita evanhu vacho, but ndinawo. Pamberi apo tichazokupai tine zvatinenge tichimboongorora nekusecha. Pane mainvestigations mamwe anenge achiri kudini, anenge achikuitwa, especially nyaya kana dziri kuitwa dzichiri mukati mwemapurisa saizvozvi zvese iyoyi yandiri kukupai nhasi iyi. Handitika nyaya ndinayo nhasi inorwadza, inosiririsa, inobata, inochemedza kuti mhuri yorasikirwa nevanhu vaviri ka1. Mhuri yorasikirwa nevanhu vaviri ka1. Tinotenda kuti vazhinji vedu takainzwa nyaya yakataurwa naBozhongora paredhiyo, yakaitika kumutunga gore kwaChief Chipunza, mberi kweNyazura uko, rodhi inobatanidza Nyazura neMurambinda. Handitika kwakaitika chisionekwi mudziwebwe ikokoko. Kwakaitika anonzi amenoti tingatsanangura tichiti kudii, kuti mwana ane 22 years akatema munin'ina wake ane 13 years nedemo. Haana kutema demo rimwe, akatema matemo akawanda kusvikira mwana afa. Rimwe pamusana, mamwe kumutsipa, mamwe mumusoro. Video racho rakatenderera pasocial media rekutemwa kwemwana iyeye. Isu takati no, hatikwanisi kuritenderedza nekuti mutemo unotirambidza nechimiro changa chakaita video racho hazviiti kuti tiritenderedza, kana even kuWhatsApp kwedu hatina kuriisa ba. Mwana akatemwa nedemo. Rekupedzisira demo rakaramba kutobva kubuda. Demo rakanyura mumusoro, rakaramba kubvisika. Rekupedzisira racho rikasiiwa riripo. Right. Isusu tanzwa nyaya yacho, taipiwawo panapa tichinzwa vana Bozhongora vachitaura nezvayo. Takaona kuti kure kwegawa ndokusina mutsuvhu, uye rinononoka nderisina muriwo. Regai tiende ikoko, tisvike panzvimbo, tisvike muguta, titenderere, tione kuti tine vatingataura navo here, tichinzwisisa, tichiona kuti chii chaizvo chakakonzera kuti vana ava vatemane, kusvika pakuti mumwe anouraya mumwe, kusvikira pakuti family inoruza vanhu 2 ka1. Mumwe achifa, mumwe achienda kujeri. Unobva wanyatsa kuona kuti Satani asimuka zveshuwa mumusha, asimuka muguta, asimuka munyika. Nyaya dzakadaro hama dzangu dzinorwadza zvakadai dziri kuitika zvakanyanya munyika yedu muno, nepasi rese. Hatizivi kuti chii chaakuitika mazuva ano. Mweya yotsvina wasimuka chaizvo. Vamwe vana vari kutema vabereki, vamwe vana vari kutema vamwe vavo, vamwe vabereki vari kuurayawo vana. So kungourayana ikoko, kungonzwa kuti mumwe auraya mumwe, atema mumwe, mumwe auraya mumwe, kuri kuwanda. Last time panapa takauya nenyaya yekamwana kaya ke4 years kaka kachitswinywa kachidzipwa mubathroom paya. So nhasi tauya nenyaya yakaitika kumutunga gore, but unfortunately handina munhu wandiri kukupai nhasi pavidhiyo rino. Ndiri kukutsanangurirai zvandakaona nezvandakanzwa inini pachangu. Tichiri kuita mainvestigations enyaya iyoyo. Pane tsvagurudzo iri kuitika nekuti nyaya yacho yakabereka zvinhu zvakawanda zvayakatakura. Mumhuri imomo munotori nenyaya, tichaita kuti ijeke, although paine vamwe vasiri kuda kuti ijeke, but tichaita chete kuti ijeke, nekuti panofe munhu hatingonyararizve. Munhu achifa tonyararidzwa ozi nyararai, aiwa hatinganyarari. Tinoda kuona kuti chii chiri kutora nzvimbo, nekuti munhu ane kodzero, ane right yekurarama. Saka ndakaenda kumutunga gore nezuro 20 February. Ndakati nonokei ndikasvika mwana uyu wekutemwa nedemo achingobva kupedza kuvigwa
vanhu vaakutobva kumarinda. Saka ndakasvika pamarinda ipapo ndikatsvaga baba vemwana Nyakutumbura, ndikavatora ndikataura navo pasaidi. Baba vakaratidza kuti chekutanga brain dzavo dziri kutoda kubatsirwa nekuti vakabatikana zvakati nyanyei nechiitiko ichi. So takataiwa no mukati mangu makanga mati beta baba ava tinoda kuvaita counseling, although tichazotaura zvedu inawo mainterviews ekuisa paTV, asi tinofana kutanga tatovabatsira. Ende ndandine shungu dzekuti ndione futi mai vemwana akaurayiwa uyu. Right, but chakazoitika ndechekuti baba ava ndavatora pasaidi, vakadaidzawo vamwe vavaidaidzana nemutupo wavo wemumusha mwavo imomo, vandinotenda kuti vana mukoma maonero andakaita, nekuti vaizoti kuna baba ava, baba munini. Vana ava vachingosvika ipapo ndichizviintrodusa kwavari, vakati no, isusu nyaya dzedu hatidi dzinongopublishwa hatidi dzino. Ndikati ano, besides kupublisha apa need counseling here pachiitiko chakaita sechichi. Zvikazi munotoya neimwe engo. Tikati well, zvisinei takunzwai kutaura kwenyu. Vanga vakuchifamba kuenda kumba manje kuno sevanhu vari kubva kundokotsa munhu wavo, tichibva tatungamidzana kuenda kumba kuya. So baba vakamboda kuti vasare kumashure kwendandasara ini, sinzi kwaipisa, ndandine mvura dzandandinadzo dzekunwa. Ndikatoona vachitoda kunwa mvura yaiverera mukarukova patakakrosa napo kudai. Ndikati ano, don't worry, musaneseka baba, ndine mvura yandinayo yanga iri musechel. Chibva ndatora mvura chibhodhoro chihombe, mineral water 750 ml, ndobva ndapa zvemumwe vavanga vainaye yechi2 futi. Vakatona. Saka tanga tiri nechekumashure bijana, ndakaona kuti baba vakadumbirwa ende vari kuda kutaura. Zvinova zvandinoziva nezvandinotenda kuti kana munhu akasangana netsaona akasataura, mukasamupa mukana wekudurura, iya yatinoti counseling, iya akasawana nguva yekubudisa zviri mukati, munogona kurasikirwa nevanhu vakawanda pamberi apo. Why? Because umwe anotocreata dambudziko hombe mukati make ramusikagoni kuzopedza zvachose nekanhu kadiki kekungoti mupei nguva ambobudisa zviri maari. Zvakafanana nemunhu kana akauya for counseling muchida kumubatsira zviyazvi achichema, achiratidza kuti akabatikana, misodzi ichibuda, mupei time acheme, misodzi iyo ibude. Pairi kubuda inenge ichiburitsa zvimwe zvinhu zvichitodini, zvichitobuda ipo paya. Musati banyarara unozochura rufu, kuchema wanyanya no. Mupei time misodzi yake ibude, ichibuda, inobuda nezvimwe zvinhu. Zvakangofanana nekumupa mukana wekutaura. Paanotaura munhu anobuditsa zvimwe zvinhu zvaigona kuzomukanganisa nechemukati. So pakaenda koita kudzvanywa kwababa, vakadzvanyirirwa vachida kuti vazame kuti vabudise zviri mavari. Pavakasara tavapa mvura paya, vakangobudisa muromo wekuti ndini baba vemwana afa iyeyo, ndini baba vemwana asungwa iyeyo. Ndobva ndikangoti tafara ukuziva ibaba. Right. Pechi2 vakabva vati ndingazokuona isei ndiri ndega. Aya, zvinhu zvacho. So pamwe pacho unoseka zvako, but uchiseka nhamo serugare. Ndingazokuona isei ndiri ndega. Saka that muromo wavakataura iwo, vamwe vanga vari mberi unenge wakandosvika kwavari. Uchisvika kwavari pane akabva atena achivanongedza kuti baba munini, hatidi nyaya dzedu dzinobudiswa pamedia baba, hatidi nyaya dzedu dzinobudiswa pamedia mazvizwa, hatidi nyaya. Vakabva vadzikama kuti hlo. Right. Saka izvozvo zvega imhinduro yakakwana yakabva yatotionesa kuti mumusha hamuna kumira zvakanaka, mune basa ririmo mumusha umo. Varamba hawo kuti tibatsirane, but munotori nebasa chairo rakadini. Tichibva tabva ipapo, tichibva tatifambe papazoyawo zvikomana zvanga zviri nechekumashurewo zvakati tasvika pari kuparadzana nzira,
kazi imimi vemedia madi machitora nzira iyi inoenda kurodhi because apa taakuchienda kumba kureva kuti anga asi kutoda nemunhu padhuze nepanoitikira nyaya dzavo. So tikaona kuti no tingange taakuvafoseredza panapa vanhu ava, bheta tiende paside tichiita basa redu tiri kunze tisiri muyadhi mavo. So vakabva ipapo vakaenda pamba pavo vakandoita matare acho anga asina kuwirirana mukati. So isu takabva tachitanga kuita basa redu kuti titsvage kuona kuti chii chakonzera kuti musoro uteme, ko mwana akazotema umwe sei. Right. Kubuda kwazvo kuri kunzi mwana akatemwa uyu akabva kubhora, zvinoreva kuti akasvika pamba apa pakati peusiku, nekuti bhora raitaurwa ipapo ndere Manchester City neReal Madrid rekutanga riya kwete ravakazotamba marimwe zuro iri. Rekutanga racho iro rakadyiwa Manchester City iri pamba payo kune vanofolowa bhora, reyakadyiwa iri pamba payo 3-1 here kana kuti 2-1, ndofunga ndiyo 2-1 here kana ndisikakanganisi. Rekutanga yakadyiwa hayo ese asi ndo rekutanga racho. So ipapo mwana akatemwa ndo paakazobva achisvika pamba, achisvika pana mukoma. Achisvika pana mukoma akakumbire light, akati mukoma ndipeyo light, ndipeyo 1 torch. Anenge anga ari matochi kutaurwa kwazvo, ndipeyo 1 torch, ndoda kuvheneka nekuti hwanga hwausiku. Mukoma ndo pavakaramba netochi vakati unoziva, hanzi vakabva vasimudza muromo kuti unoziva kuti ndinokuuraya, ndinokuuraya. Pamwe zvichida mwana anenge akatofunga kuti pamwe kutamba. Gare mukoma akabva atobate mwana, abate mwana uku akabate mwana uku akabate demo, zvikanzi unodikanwa siterekiwo namai panapa, ndoda kukuurayira izvozvo. Kwazi ndo pavakati demo kune mwana, kwazi ndo pavakati demo kune mwana kumusana. Ndofunga matemu maviri here akauya kumusana uku. Anzi mwana ndo paanoti koma mirai kundiuraya ndikupei mari, ndine dhora randinaro ndikupei. Unobva waona kuti mwana akarwadziwa ende akafa atambura chaizvo chaizvo. Ndiyabva yandirangaridza nyaya yemusikana anonzi Ruvimbo uya wekuurayiwa akasungirirwa achinzi taura kuti mari iripi, wakaba mari achipondwa. Hanzi mwana akanga akupepesheka kapese pese achiti akaendapo otsvara oti uyai panapa, fukunyurai apa, mari iri apa, oshaya obvapo nekuti wanga aconfused. Munhu akarohwa akaona kuti panapa pandasvika pane level inosvikwa yekuti munhu anenge akutonga akungopenga akungobvuma zvese zvese. Saka ndo panga kuti ndikupei mari, asi kuziva kuti hatisati tatanga matemo akuchibva kumusana kuya kumutsipa. Hewo abva kumutsipa auya mumusoro, atemwa musoro. Rekupedzisira ndo rakachizoramba kubuda mumusoro, rakaramba rakanyura pai mumusoro imomo. Right. Mai pavakatanga kuona demo rekutanga richiuya kumwana, vakazama kuda kubata, ndo vanga varipo mai vevana. Vakazama kuda kubata, kwanzi mai vakasundidzirwa vakaroera pasi negotsi zvakasimba zvakaomarara zvekuti pavakasimuka vakanga kutoita dzungu, ende vakanga votoatakwa futi nerimwe demo vachizi ndinokutemai. Kwazi ndo pavakabuda vachienda panext door vachida kutsvaga kuti vangawana help. Vari kusvika pamba ipopo vane mudzimai, baba vepo havana. Vakaendazve pechipiri vakaona pasina murume, pangori nemudzimai. Pavakachizoti pechitatu pavakaona paine murume, vachizodzoka naye nevamwe vaya vese vavanga vakoka, ndo pavari kusvika mwana atonyarara, demo rakanyura pai mumusoro. So zvinonzi akarara, akazoswera ipapo. Mapurisa akazouya, vakatora musungwa pamwe chete nemufi.
ziva kuti uko nyaya yakatongwa here kana kuti inotongwa rini. Tikazvinzwa tinokupai panapa kuti zviri kufamba 1-1 maringe nemwana akadini akasungwa. Right, tiri imomo mukuita tsvagurudzo yenyaya yedu. Takazowana vamwewo venharaunda vakataura nesu neimwewo version. Right, version yakazotaurwa nevamwe iyi yanga iri yekuti kwanzi mwana uyu akatema umwe uyu wekuuraya umwe kwanzi ana mainini. Handizivi kuti ndi mainini munin'ina wamai here kana kuti mainini murume wababa here. Pakangonzi mainini. Zvanzi pana mainini avaitorara naye iye mwana uyu. Mainini ava vari kutotaura kuti ndakatorarwa neni kakawanda nemwana uyu. Right, then pochienda kuti mwana uyu anenge anga otoda futi kana kuti akatombo attempt kuda kurara namai vake chaivo chaivo nyakutumbura. Saka vari kutaura vari kuti iyoyo nyaya iyoyo yekurara namai neyekuattempt kuda kurara namai ndo imwe yaanga akudzivirira kuti aurayire uyu nekuti uyu anenge anga akuzviziva. Saka anenge aiavoida nekuda kuvharavhara. Right, poitazve vamwe vane imwe version yavo vari kuti mwana iyeyu wekutema vamwe uyu pfungwa dzake dzanga dzoita kunge dzanga dzaakutacha like nekuti anga ondogara mumba asikachazwisisiki kuti ari kuita sei. Brain dzake dzinenge dzanga dzaita kakutacha like. So zvandakazoita ndiri ikoko ndakazama kuti nditsvage Chief Chipunza naSabhuku, but ndakaona kuti vari busy zvakanyanya padare iroro. Since hama dzacho dzanga dzati hatisi kuda media panapa, haufosi vanhu, munhu haafoseredzwi. Right, but news dzinobata community tinodzitora, ndidzo dzino dzatiri kukupai idzi. Izvi zvinobata community zvese zvandiri kukuudzai izvi. Right, so taona kuti ndo zviri kuitika panapa. Chief vari busy, takangosiya vanhu vatakati vatitsvagire Chief Chipunza. Tichavabata Chief Chipunza. Tikavabata Chief Chipunza tichataura navo kana Sabhuku, vaviri vavo tichataura navo tozoya tichikuudzai nekukuonesai. Tinoziva kuti Chief vanogona kutipa rakazara maringe nezviri kuitika, although tisikazopindi hedu munyaya yacho zvakazara zvekuti tivhendenyure zviri mudzimba dzevanhu, nokuti mudzimba mwavo ndo mwavasi kuda kuti mupindwe mutsikwa-tsikwe. Right, chimwe chandakazodiscover inini saelder, ndakaona kuti mumusha umu munogona kunga mutori nemweya wakaipa chaizvo urimo uri kutenderera. Why? Nekuti zviri kubuda futi kunzi baba munini vemumusha imomo vanogarawo kune rimwe divi vane mwana wemukorore wavo akashaika. Then mukorore wacho wababa munini akatombosimudzwawo demo kuda kutema baba ava kuti mimi ndimwauraye chinyi mwana wangu. So zvese izvozvo zvinenge zvaane chekuita nemweya yetsvina. So vamwe vanhu chavasingazivi ndechekuti kana tichitaura nhau yemedia yekuti nyaya dzibude pachena, tiri kutaura zvakafanana nezvakaitika pana Brighton. Vazhinji munozviziva Brighton, dai nyaya yake isina kubuda pamedia pamwe kutaura kuno ungadai akatofa. Izvozvi ndine vamwe vandiri kutoziva izvozvi vakatovigwa. Tatombova approacha kuti nyaya yenyu dai taipublisha. Ko masikirets ndeiko iwo uchifa? Masikirets ndei zvinhu zvichibhenda mumusha? Masikirets ndei? Anditi shona inoti mbudzi kuzvarira paruzhinji unzi itandirwe mbwa here. Unoisawo nyaya kune vamwe. Uchingoisa unotowana mumwe anotokupa mazano. Chinonetsa ndechekuti mazuva anaya social media zveshuwa hatirambi kuti kune vamwe vanoishandisa zvisiso. But isusu tiripo panapa tinenge tichitoda kutoita basa rinobatsira community. Tinenge tichitoda kutoita basa rekutoti kana pane murwere ngaapore, kana pane dambudziko riri musha ngaripere, kana kusvikira tagara zvakanaka tese. So
vamwe vanofunga kuti kungoda kubudisa kuti tiwane mafollowers kana kuti kufumura vamwe. No, hazvisizvo. Tinei tichitoda kuti tibatsirane. For example, nyaya yehama idzi vachibva pamatare avakaita ivo takanzwa vakafamba, tichazonzwa hedu zvichabude kwakafambwa ikoko, but chatinoziva ndechekuti pano pazvivhitivhiti zvedu panapa nyaya dzikabuda kune vanotovolondiya kuti aiwa ngavasafamba vachipedza mari ngavauye kunoku. Handimuruzona munhu anenge atodini atobatsirika vatosevha mari dzavo. Muri kuona manje zvichidaro. Ini hangu chandakatozoona ndakutarisawo saidi rezvimwe yasaelda ndezvekuti musha ukaona watodaro unonga wakutorwiswa zvakasimba naSatani. Hondo dzacho dzinopera kare, ende dzikashaishwa kuitwa kwacho munoramba muchiga vanhu pakadaro ipapapo. Hazvizofambi zvakadini zvakanaka, asi tinovashuyira rombo rakanaka, tinovashuyira kuti Mwari werugare avaitire zvakanaka mhuri iyoyo. Ndichazokupai mazita ndinavo evana vakatemana. Mwana akatemwa zita rake ndinaro, mwana akatema zita rake ndinaro. Musha iwoyo zita rawo ndinawo. But for now handisida kukupai mazita avo. Ndichazokupai nekufamba kwenguva. But pari zvino tiri kungonamata nechemukati kuti Mwari ngaisewo kugadzikana muna mai nababa nyakufirwawo nehama idzo dzinyaradzwe naMwari. Zvinhu zvese zvinoda kugadziriswa zvigadzirisike murunyararo, varege kupomerana, nekuti pakadai Satani anotora advantage yekuti vanhu vachinongedzana manje kuti iwewe tete, iwewe sekuru, iwewe baba, iwewe muzukuru, vachichinongedzana. Nekuita kwakadaro vari kuwedzera kuvhura madhozi ekuti Satani afunde chisero mumusha. Kana afunda chisero mumusha, mangwana poitika zvimwe vopfurira mberi vachinongedzana, nekuti Satani anongoda nyonga anongoda izvozvo maconfusion iwayo. Saka tiri kungovashuyira nekuvanamatira kuti Mwari werugare avaitire zvakanaka pamutunga gore apo. Ndo nyaya yandakakubatira ina. Zita rangu ndinoitwa Elder David Kanjanda, muimbi wenyu wedzimbo dzechitendero. Tinosangana muzvikamu zvinotevera. Handitika komborerwai zvikuru. Fear not, sin not.